Azina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe kobula wayo iko zvinezvi. Hakusi kudyiwa rinopisa zvechokwaduka tutariso haritombopisiri. Tuchikafu tiri kupuwa vanhu vari muhurumende vari muzvipatara ichochochi. Chikafu chiri kurwadza vanhu vakawanda chakonzeresa noise pasocial media. Vatichita kwamanaka ndo situation here, ndo zvinhu here chokwadi zvitiri kusangana nazvo munyika inei. Tuchikafu tototo kuti kana murwere wacho anga recover here nechikafu tokadaro. So nyaya iyi tasangana nayo yakataurwa naHopiwo ndiye angatanga achikomplaina ndobva yatanga kutenderedzwa nevanhu vese. Isusu munozviziva kuti zvinhu zvenyaya izvi tinotozvidawo. So muri Zimbabwe pana panya iri kutenderera munyororo yengeketwa naHopiwo yakanyorwa kuti this is what patients were served for lunch at one of Zimbabwe's largest hospitals, Mpilo Hospital, which is the biggest hospital in Bulawayo, Zimbabwe's second largest city. Zimbabwe is six central hospitals, with Mpilo being one of the six major ones, serving as a referral hospital for five of Zimbabwe's 10 provinces. While the ruling party ZANU-PF elites are spending millions of taxpayers' money on land cruisers and flying in private jets, funded by public money, this is what six Zimbabweans are being fed in hospitals. When we highlight these unfortunate realities, we are labeled as Western puppets. This food is what the so-called patriots deem appropriate to feed citizens who are unwell and receiving treatment. Ndoti chikafu kwacho tototo muri kuona muri Zimbabwe. Pamwe pacho zvechokwadi, inini zvangu handisi pakuda kutora side kuti nditi zvekutaura kana kuti uyu anogona kunga negraji rake nevanhu veZANU-PF chinchi and stuff. Handiti inini zvangu ndiri pakutarisa chikafu ichi hachiitoiti, because takada kuonesana chokwadi isusu tikati oraiti iwo kana kuti ungava uri minister of chinchi kana kuti ndiwo nongori mukuru ari kuona nezvedhipatimendi iro kana kuti iwo ndiwe mukuru wechipatara ichocho, unoda here kuti ukarwara wopota uchipiwa chikafu ichocho? Because chimwe chinhu chatinofanira kuonesana ndechekuti muZimbabwe munomu takafanana tese by law, marights edu mamwe chete, tingori vanhu mamwe chete. Zvokuzoti iwe uri kushanda basa rakati kana kuti uri kushanda basa rakadai so, inenge yatongoo imwe nyaya. Iwe unotarisira kuti kafu here uchipiwa tukafu tokadai so, unonyatsoona kuti oraiti. Anyway, amen. Unongochidzwa kuti diet chinchi madoctor amene zvavanenge vachitaura zvekuti ndo chikafu chinovaka miri, chinovaka utano. Nandione utano hwacho unongochiningira, because ungadonzi utano hupi unenge wawana pachikafu chakadai izvo. Chikafu ichi hachiite muri Zimbabwe, ichokwadi chakanaka ichocho. Chikafu ichi chii, handitarisi kuti munhu anopora pakadaro. Aiwa. But anyway, tell me what you think muri Zimbabwe, ndo chikafu chacho chiri kutenderera, chiri kutrenda. Uri kuchionawo sei chinyaya chikafu ichi? Iwo uriwo kachipuhwa ichocho, unobvumeriwa?